Hatirambi kutuwa mwakazi wanenge wakadzidziswa chikapa nana mbuya wawo. But chimwe chikapa chavanozorowa ka. Ah, unozoona kuti hazvatonakidzi. Wese wamupa time yekuti auye pamusoro pako dai so. Akabhindisa mburu ikaenda dai so itonga iri kudhaivha kunga ha goalkeeper. Yo dai so dzokeswa futuko. Umboita kunga yobhindiswa kunga munhu adoba na free kick. Imboro iyoyo iri kudzongonyodza dzongonyodza mubeche imomo. Achida kungo kubhilivhisa chete kuti akapenga unoziya chikapa. Ha munhu akadaro hazonakidzi. Haanakidzi. Mukadzi anakidza kutsvira ndiye anenge achitaka kuhutirira kudai so. Kana kunga ari kutiza mboronga. Chero une kadora achitonga kadora kakaitako karitomujunga chibereko achitaka kutiza kudai so. Uchimuteera kudai uri kuona. Paanonga akutunda kudai so oratidza kupera simba. Kwete makomrade kuti paanenge akutunda ka. Unonga kidiritswa kidiritswa mari paresiring akakumaramara wochozoti uri kusvira kitsi here. Ah, vamwe vakadzi havanakidzi kukwira.